Sky. Ndima Julia. Tambire. Tambireko. Yes. Tambire mabheke zao. Yes, Julie. Uchindiona shamwari kuya kudai. Ndatouya. Wada kusvika riniko kuri chirikadzi. Sorry. Chimborume. Kuuya kupi? Ndini ndinouya ndozokutora ndawa kuti usumborume hwangu hauchaiti. Zvisinei hazvo iwe ndiwo unofanira kuya kunditora. Asi ndatouya. Yadeuka yadeuka. Ndatouya. Ndiwe nani vasingazvizivi kuti Julushu mwana wako ani asingazvizivi mudunhu rumwe semuno. Ndatoona kuti pangatoya umwe munhu indiriko kundangosvinura sematemba ndiriko ikoko otozona pagara mumwe. Ndatoti ndatouya hapasina chekuchaita. All right. Chitora henyu mabhegi tise mumba. Tino. Baba. Promi. Baba. Ava ndo avamai venyawa. Mazuva wanangu? Ndoda kuhwa muchiti mama kutanga nhasi. Ndakuwana noti gezi. Sure. Totogara takaguta. Inoza mauya naRashu. Ko baba vake vachati kudizva mauya naye kuno. Haiwa, baba vake kudiniko? Vekudini navo? Chii chaakamupa kubva kuona asvika apa? Kana dhende zvaro rokuti ndisimidze munapukeni. Zvose ndindaona asvika apa. Ingaona wagara unongomuziva wani mwana uyu. Chii chazoshamisa nhasi? Vanonetsa vana vechisikana. Kana agara panapa anogona kuzotanga kufamba akura ondinetsa panapa. Zvazvichingoda kana dei angatiwa kumusha kwake. Naimi. Ndisisi venyava vanonzi Rashi machinzwa naye vana Tino. Ndisisi venyava vana chakambosiyana nasisi Julie. Ndivose ndiwana nasisi venyantika. Kondo pakatoyekwa mai vatina apa pamunanga. Naimi. Vanhu vanoiteko. Konda vhunduka kakuseni zvapandamuka soro ndasina kana kutombobvira ndazviona. Kokuzovaisa pamunanga udaro inda. Kondo zvekwedu zvekumatongo zvekumberengwa. Vanhu vanevigwa pamunanga kwete zvenyu zviku hamene ndokupiwa. Pamurewa. Kunovigwa vanhu kundoita zvokurasha kuzuru kana kurwiziwa. Iko unofanira tongonzika baba Julie. Zvenye zvokunzi baba Tino izvo kaizvo. Amuone here kuti zvinotokurangaridza mudzimai wako akasheka. Ukatongonzi baba Julie zvese toa right nokuti ni mai Julie kandiripo. Ko zvingagoipei? Promi mwana wangu. Uyoyo Julie mwana wangu. Kouya Neva mwana wangu. Wandisingadi manje. Ndiuyo nabambo vari kufamba uko kuti mozondidana naye zita remwana wake. Amai Julie, ndava kumboenda kuKuromo. Usari nevana vangu zvakanaka. Vana vangu inherera asi kana ivo vavapo kudai vachazinherera. Ndoimba kuti vanenge vana mai paimba. Usandityira. Ikoko ndokwangu vana vanenge vakanaka. Mama. Yapa. Kuromi ndipo mvura. Mama namvura kumwa. Zoka ugare Rashi. Zoka ugare unopiwa kuromi nindufu. Fugama. Terachi kudii kuti unondipa mvura wakamira. Fugama toni. Handisi baba wako ndikati ukona mai Tino pano. Handisi mai Tino. Cherera mwana uyo mvura. Sasa ya mwana chera ugamugomo cherera mwana mvura. Ni baba ngomora zvino wina. Saira zvose zvinda.
ndisikana kutongoda kuzviona. Ndakuona makorobhi wawazora kobra muno. Atombodikana kuzviona. Makajaidziwa namai venyimi. Iwe kurumidza ikoko chinguva chakakotama uyu ikoko usingapedza aya mazizana mazisimba udangogogodzewa. Poto dzose dzasai dzasukwa mabhodhi anga aya ndaimaona akachena ende anopenya mabhodhi aya chauchikuita baba chii zibenzi zisimbe remunhu zisimbe uchanopedza utana nhandazi zisimbe remunhu chii chauchikuita baba chii chauchikuita zisimbe ifa kuroko buda panzamo buda chakuumira baba chii wotochema utozwa hapo chitochema atokudisana kuwaiti munhu anochema. Wakati mai wako achamuka vari panze paguva apo hawambofaka muka uchiwa ini vana vangu ndava kwete iwe tarochema fuka tindokuwa inoshamisira here misodzi yako inoshamisira tinyararira kana mumboda uiona pukuta misodzi yako chaumochida ichii baba zisimbe kujaira muporya chete pano paitwa food for weki kauda kudya pano unotoshanda kana usina chawaita huri. Nyarara zvako bro. Kasvarohwa. Ndarohwa. Zvoro zvako mwana mama wangu. Tindibatsira ushu. Hakuna munhu anondopenda nemvura hafu kumba. Isa pa bucket yako tinotonza. Oh, senga toni. Ufamba uende kumba. Fana utochigona chigubichi. Hapana tuporana na mai wako kana hapana munhu anodyira sadza mahara. Iyo rodi yekumba iyo famba toni kutodonedza zvako kutodonedza tidi munhu anodonedza chikubu ona uri kuteura mvura iyi mvura uri kuteura unoti unondogezei ndoda kuriona rakazara fana kusvika rakazara kumba takura tione bhaketi tendi takura bhaketi ufambe tendi famba hatidi vanhu vakaora vanava vose vakaora sazara kurasha famba ona mvura yekudzokera utime takura wende famba ende bhaketi rako uende toni famba wende takura bhaketi roro nhasi unorigona aufani kudonedza bhaketi iri murodhi ukangoputa bhaketi iri ndinokurova zvimwe zvingatomboiti newo utoputsikawo bhaketi utosenga hapana unombokushandirai makagara sunga toni sunga usenge bhaketi famba zvako wakasimba ngawafambi ngachibhaigwe
baba. Kuora. Chicho anditira baba. Oh, watopata bucket. Utsake benzi rangu. Muka. Benzi. Muka. Nasinotori gona bucket role. Sumuka tone. Bana mai wako anochemera pano. Sumuka. Dzokera ko nasinotori senga bucket role papa tone. Maiwe. Machura manage. Kuchamira bucket rangu. Mayako ngasiyatenga bucket. Zvari pamnanga pano ndi uya achiri replace bucket rangu apa. Ndo mashura sipato. Benzire munhu. Muka chipisa t-shirt rako rakanyoroero ubereka mwana. Julie, ubereka Julie. No, ikawa chatenge bucket wasemura. Price yako unobereka mwana. Utaenda kungobereka mwana. Kumira kumiza. Uteta zvokunonoka iwe. Ukutondinonokera. Chichi naneta pahembe yako. Kumira tonti. Chichi kunenza newe pahembe yako. Inombonetseko. Kumisa to. Bereka mwana. Uya Julie mwana wangu yauberekwe. Oh, bati hembe yako muroke. Berekwa tonti. Bereka mwana zvakanaka. Papa maende to. Sure, mama vedu vasingambodero ivanonyatsa drova. Saka toita se vati hande mutovheni vanongotituma mabasa. Ya wafunga zanu hande. Atimba budi muno kusika kwali. Evanyatsa dituma. Ndo hara. Tino. Never tinotenda. Koma wana wendepi. Wakudana. Wakuda kutituma izvezvi. Andetino. Ndibudi. Ndigotumwa. Vanotirova manje. Tine! Basi penza, ndokwavari uko. Nasi vanondiona. Ude, ndoma vanga vapindamo. Ude tone. Ude. Wewe. Iwe. Uyako. Nasina kurovai. Mavatodzamai moto nasingisa mai venyika. Ude tone. Uko. Ichi. Kufanana mai, kuza mai. Totodzi vanonyengerwa zvakaipa utodza nemadzikoma. Chichaita uchitodzi kuita chitsotsi nombochihwira sisasa achinzwi. Uzvichirova. Ndoda vakudza kuti vohwanda. Iwe. Ndoda kuti muenda kuhuni. Ndotoda huni panapa manje. Ndikupe maminezi. Ene ndichapfira matepasi apa mukangodzoka awo machete. Ndokurovai. Senge iwewe soro gati iwewe. Unezisoro ziguru. Ndononyengera kana iwe never. Dzako ndatodziona pano. Hapana noyasina huni. Muudzoke nezvihuni zvishoma muone. Dzijamuri momba rakakumirirai. Ene ndokurovai. Tone timai venyano here pano. Dzangu dzawanda ndinoda kutodzokerai. Hande. Maiwa. Ndionerewo medzeri pano naye Jehovha wewe ndio. Chochi. Dari mashura chao. Tinoda kuno. Mashura yaya.
nacho chochi chandavigirwa machura akadaya wanzi ndavigirwa uni baba marara yaya Baboga. Kumwana ari kungochema tino ari kuchemeka ngongosvika ngokwamarara pazha. Ko mukagotanga kubvunza zvimwana here sati abvunza namvaro ko makadiko naye baba? Tofara makadiko. Hatiripo zvairi musikanzwa zvemwana wenyu kukwira mudenga milenga mezi munyiriya riya hapo iro ramukambomurambidza riya kukwira nokudonha ndatombokungati pamwe mwana wachikobva iyoine nasanga chatotitira zvimwe zvinhu vakomana hanzi buyane musikanzwa isingatomboiti tino hawi ndakamuudza nyaya yekukwira mumunyi uya hino mamurova here baba ichirova mwana asirongere futi tanichagomurova yadonha futi muti aiwa ndakakuudza kuti chiko ndakati mwana kana ari pano iori pano vana ndivakovesa ndanichagorova mwana ini ndanichangoуya ndowanikwa ndichirova vana inichangouya zvinobuda here izvozvo unoda kurobwa tinonoda kurobwa nekuti musoro wake wakauma hatereri zvachose ndakakuudza kuti unoda kurobwa tino musatomboita kujaidza zvachose ndakati chine nyaya yekura muti nandira fochora ndasiyapo famba nandira fochorako urongedza fochora nemusikadzi wewe hautereri zvachose musoro wako wakatouma Dino baba vachifari nanjaro garbane. No garebi. Ande eri kwa gogo. Kasi zinu nani hedo ande kwa gogo yo. Tenda nane vaka. ndozishavura mamchirova naro mwana irori echitozovoya wangu uchirwadza chaizvo muchimurova tino hawi unoda kutororanga wakafanira daiurwa mururanga zvakaoma ashamhei haisiyo kuranga mwana mukabva marova mwana tange zvokuuraya kudaro ndichatogarire gai ndimboona ndatombonoona gono pamhira musina kudya ndodzoka ndorya zvateta kuti ndibhowa mani zingaiti ndodzoka manje ndokuona unoendepiwa naiwo wakabata maoko kuda asi unoshura ke iwe tino hei tino Ma pulaenda kupi dzokaikura mani rukuda kuenda kupi baba Tenda kwa gogo. aiwawo regai huende votondishaisa mufaro pano ndagara nevana vangu ndinavo komatodzoka ndaariko ndanga ariko zvake musi ariko zvake ndamusiya ari right kuvana tini vasingambooni pana pavaendevi vangu aripo panzapo hamuna kuvaona handinamboona kana mwana wandaona pandasvika panini alright tendakanganwa vati kwanzita kuenda kwagogo ivo ri kutaura kuti kwagogo vana vanosvika kuchishuku zuva ratovira kudai vabuda nakuseri muchangobuda ipo paya azvoti kwavatovaha vanenge vasvika ivo nori vati kwagogo akuzivi here kwagogo vavo vanenge unovatyira here vabuda kare haiwa umakuseni chaiwo vafamba ukadi kuvadzora vari pedo
mwana wangu uya anodzoreka paripo paya. Ndatomuti newe tinoendepi nevana dzoka aonere kuti kuchichukukureko kutonditema nevatombo kutondiruma zvose izvi chete ndatozopageza masira abva demama uya taimudza chino masira ngakaita kuzarapo sapo uyu prominent achindiruma tinoanditema tema nematombo ndikati regai aende pamwe atsamwa kumurova kwamamita taimudzeya ungandiudza kuti ungakoniwa tino here nezvauri mumakuri wakaita kukoniwa tino chaichaite kuwadi yako kuuya nepagona pondiudza kuti vana kune kwaanoda kuinda iwe pane kuvarega voinde haubatsiriwe rega nditeera vana vanga zvakadai zoreve kuti vana vanongoinda iwe uri pana unacha uri kubatsira kazvakadaro saka muinde kuko musina kudya ndinoteera vana katiri kwavira kwatosviba vana vanobva nemapere murodhi chidzokai kandikugadzira chokudya pamutange madya mugowana kuvatevera makaguta hazvibetseri mani tisingaoni vana pano chidzokai ndongokuitirai chikafu modyamo asi puromanga achiradza kuti anenge anokuziva mandi kuti mungozoteera mangwana handokuperekedzai toenda tose tonotasa vana mangwana apuromanga achiradza kuti anokuziva vasvika vangaonei zvakwana kuti mangwana kwacho ashuwa mangwana ndokuperekedzai havana kana chavanomboona vana vaya tinonga aripo munhu asi vanogona kufona kana vasvika vachafona hazvishuwa gogo moti asi munhu mukuru unofona asi tino haachatohwi kurava tanga achikutema nematombo kutotema nematombo chaikunosanga ndatoti regai ndivasiye vaindi ndavakonewaini haachahwi mwana wayo hachatereri zvachose tarondipati ndisatoteera futi kwagono ndaona kuti ndosvika ndotaura kwagono kuti vana vanditema nematombo muonere kuti zvine chiratidza pikicha isiriyo kuvanhu mwana wayo watonditemesa musoro zvachose tende nekupi nandatozivi tinondibereka matumba anomesa moto iwe ndio unomwesa
Tobias. Ishura ripira matiradza mudunhu muno. Indono zine njiri. Ungarega pwere dzakadai zilana mudondo. Mapera chirura kudai. Tobias. Nai Tobias. Kuwandau. Hapana chimwe kuwandau. Patairwa izvezvi apa. Rutsoka runyoro pamba chiumburwa munhanga izvezvi apa. Wawandaona ndichione pwere apa. Tobias. Tobias, kukunyangadza. Ndumure ziva tamudondo Tobias. Nimejulika. Fambiya unoziva Tobias yanetsa. Ndiye unotora kuti shungurudze vana ava. Vakatadzei vana ava Tobias. Aiwa mani aiwa. Urufambi ugu Tobias. Auzivi kuti majuli fambiya unongoziva yanetsa pafo apa. Izvo zvakutaura ndezvimwe mani. Ko ava vana vava vane pinhati umonyongo. Asa unakwana. Njere dzako dzirimo. Njere dzakakwana here Tobias. Unomuka uchitatamuka umu. Izvo zvinobva kuti kwai vana ndiri kuvatsvaga. Vana ndiri kuvatsvaga. Tobias unopenga. Ndoona vana vakakwira mumuti. Vachitiza mapere. Nekuda kwefambi. Nekuda kwefambi Tobias. Ndacho manongo. Unganditi fambi nhasi nini? Zvitsva. Unditi fambi nhasi. Zvinyowani. Zvinyowaniyo. Nokuti wakanyenga ndikakuramba. Wokurwadza kuti ndava pano nhasi. Zvinyowani here. Maniwe. Kamani, fambi yemunhu. Wakajaidzwa ndorokwanisa zvinzwisisa basa panapa. Bastard. Iwe ukunyarara mutombo wangu. Iwe Tino, zvako zvokubva pano paimba uchindovata musango umu. Hauzivi pamba iwe? Iye zhira yekwambuya unoiziva here kuti unganosvika pana mbuya kure kuchishuku kwose. Iwe musoro wako wakati uma. Unoda kurobwa handiti? Ndoti uhwisise, handiti? Ndizvo. Ende ndichakurova zvisingati kuti uhwisise. Wona takarobwa panapa. Zvakakufadza handiti? Kuti takarobwa. Uri kuti zvakakufadza takarobwa. Baba vako vakarobwa, wofara handiti? Baba ndinogara pano. Haugari pano? Saka unoda kuindepi? Ndogara hangu kwagogo kana kwatomonyongo. Uchisiya pamba pababa vako. Iwe musoro wako unenge wakatouma. Ndatoti Tino hawe but iwe uri mberi manje. Ndatokuona. Hautereri zvachose. Kwatomonyongo ndokumba kwako. Naiko kwagogo ikoko. Ndanoita nekugara pana baba akalisiweni. Uri kuti ndakalisiwa ini? Ndakalisiwa chi? Muiswa wagulu kana muiswa wetu. Romunorevesa vakalisiwa baba ivi. Makajaidzwa fana mandirangana. Asi mandirangana. Varove. Shungurudza vana vangu. Dzokera unochengeta vana kuna kwaunoenda. Ndazinzwa vana tochengeta. Chidzokera aku. Iwe kasika ukwana sadzairo. Uita zvokunonoka watoisa upfero. Ingwana usikuisa upfu uripo mugaba. Kurumidza ndatorya. Vana vato vane nzara vanozovata usina kudya. Newe Tino. Ndisiroka mvura yekufukira paisati pamoto apa muchigomo. Ndakufukira ndo hwafulu. Izvezvi. Iwe prominent, mukapo. Kurumidza tora chidhisha vanoita basa vangovata ipapo. Kasimbeke munhu. Akadyi nhasi. Tino, dati udira mvura apa. Udira zvakanaka kangondipisa ka. Unochiona.
Ya, mai vanoroya. Tavagadzirisha. Kau orang beri ya. Apa drobele? Ya, ikut now wajah di road. Ya aja droi. Ya, wango dana baje zudu gudi gira da guze ga dimboyendi. Wango weta to chapurane chapura simba. Ini makan borone, kakak wetera mu bersakarambo auro. Atuna chapura skala dinda sama kumbal dojo. Ande kunaona kutuwa wete. Ya, challenge chaka shamtu. Ya, sakati yoro chapura. Semunu seguru watra ba brada nanti sore capu. Promi, uripi ko promi. Promi we. Promi. Cino, pero saya jalan mani cino. Pero saya jalan mani. Saya jalan di. Never cino apa. Pero saya jalan di. Ayo, pero saya jalan kami dah nak jalan. Dah nak jalan mani we. Mangkasa aku dah sekolah man. Aku tidak aku segera bapak Zed. Anda kata tu sarra. Bro, sound that tu nene dia yo jukor. Ini my drama. Rachana ka? Aku rewe sacena. Takut nak jukor baba.